cha vatombofona shiva pakona apa mechi kunese time chinondoya mawana you need to get ready for apa mfundisi uzoti vanopopoti avasvika munhu wachina atori vakutosvika vasvika zvizvo ndoava kwakunonoka naikaisi famba pota munzira kuti seizve unaka mukati vamwe muchauye makasinda ndofunga ishuma makaudziwa nawe pandai kudai so mangwana tinopikisana kuchikwedu sokutaura kwema makaitiwa saka imi maihope kuti hamusizoti disappoint iwe pane pauchanopiwa wheelchair then wapiwa wheelchair iyi uchanogara kuoverflow uchange una asha achakusunda kusvika wapinda muchechi then unogadzikwa paunogadzikwa asha yanenge achitoziva zviri kuitika saka profit pavanouya make sure kuti kozi vachauya nekameri vachitodini pavanongopfuura nepasaidi newe iwobva wasumuka wobva time youti then iwewo uchapinda mukati munhukireni medu muchechi mukati hauendi kuoverflow unenge uri bofu saka kuti uchangoone munhu anenge akakubata ruoko mwana mufanaso watichakupa saka mwana iyeye anenge achanzi ndewako iwewe saka make sure kuti muchanatsoita zviri right saka musazorasike iwe unenge uri chirema uchapiwa wheelchair before makusena 6 muchapiwako muchafundwa musangana newe mopiwa wheelchair nemunhu achange anewe wosvika pachechi iwewe semaplice uchabva notifa saka unenge uri kuoverflow uchanogadzikwa paunogadzikwa profit vachingopfuura pasaidi newe iwe wotosumuka utanga kumhanya iwewe wotongokanda utomhanya kustage uchiti ndakuona pakanaka saka inbox yenyu ndinokusendera yanti samatarunatikati aya kana kuti rekati time rekati kare saka muchatanga maisa deposit rekati deposit then tozopesa imwe 5000 after mapedza basa tuition any time guys 5000 inenge yasara balance apa tumbo kusema 2000 kasika chatipa vanhu uzopetika mero zvakaita zvinoonekwa ani mune foni yenyu baba tipe number tenzi Shweta. Ngati kwasipatiremira panapa. Saka musatomboziva nake. Abo.